Kofe FM radio internet station. Playing more music at the weekend. You're listening to only the best internet radio station. Kofe FM. Kofe TV's podcast streaming audio with Apostle Miracle Prince. Haleluya, tiri mubiri mumwachete. Haleluya, mu apostola Paulo mutambudzika zvakanyanya nokuda kwevanu vaifudza. Haleluya, nokutikana ukaverenga vaKolosi chapter 1 verse 24 iyo inoti, ndi apostola Pauloyo, zvino ndinofara pakutambudzika kwangu nokuda kwenyu, ndichizadzisa panyama yangu zvakasara pamadambudziko a Kristu nokuda kwomuviri wake, iyo kereke. Haleluya. Saka muapostola Paulo unofara nokuda kwamatambudziko aimutevera. Haleluya. Maringe nekereke ya Mwari yaifudza. Iye apostola Paulo unoti uri ready kuti vanhu vauye vamutake namabwe uye vamurove sezvo vakaita Jesu achirwira kereke kana kuti boka raifudza, iye achitambudzikira Kristu. Haleluya. Unoti ndiri ready kuti nditange kuzadzisa panyama yangu zvakasara pamadambudziko a Kristu panguva yaiva pano panyika achitambudzwa nevanhu vachimurova, vachimutaka namabwe, vachimurovera pamuchinjikwa. Saka apostola Paulo uri kuti pakasiyirwa naJesu, iye uri ready kuti achitangira ipapo zvichienda mberi pamadambudziko ose akasiyirwa naKristu munzira. Apostola Paulo unoti ndiri ready kuti ini nditakwe namabwe ndichizadzisa pose pakasiyirwa munzira naKristu Jesu. Haleluya. Tiri muviri mumwe chete. Panotambudzika mumwe wako, ziva kuti ndiwe, nokuti kana iwewe uine rudo rwechokwadi mauri, paunoona mumwe munhu achitambudzika mukati muupenyu hwake, unofanira kuti unzwe kuita sokuti ndiwe uri kutambudzika. Why? Nokuda kwokuti muri nyama imwe neropa rimwe muna Kristu Jesu. Saka muapostola Paulo unoti zvino ndinofara pakutambudzika kwangu nokuda kwenyu. Haleluya. Apostola Paulo haafari nokuda kwematambudziko aiwanda paari nokuda kwake aiwa, asi nokuda kwevanhu vaifudza. Asi vazhinji vedu muzuva ranhasi tinoti midzo inogara chitiwira, matambudziko mazhinji, atikatarisa kuti matambudziko anenge ari evamwe here, asi tinowanikwa kuti matambudziko anenge achiuya kuda kuzofesana nesu mukati muupenyu hwedu. But muapostola Paulo unoti zvino ndinofara pakutambudzika kwangu nokuda kwenyu. Haleluya. Saka iwewe unofara here kana uchitambudzika nokuda kwamatambudziko emumwe munhu mukati muupenyu hwako? Mumwe munhu asina upfu, iwewe unoudza kuita sokuti ndiwe usina upfu. Mumwe munhu achichema, unoudza kuita sokuti ndiwe uri kuchema. Haleluya. Asi vazhinji vedu mazuva ano vanochema mumwe tinotowedzera tokunya kuti acheme. Vanotambudzika mumwe tinotowedzera kuti timuite kuti acheme zvakatonyanyisa. Haleluya. Tisingazive kuti isusu tiri muviri mumwe chete muna Kristu Jesu. Muapostola Paulo ndo panoti zvino ndinofara pakutambudzika kwangu nokuda kwenyu, ndichizadzisa panyama yangu zvakasara pamadambudziko a Kristu. Haleluya. Muapostola Paulo haazi kufara pamatambudziko ake aingouya akanangana naye, pasina munhu
waaizama kuti arwire. Saka muapostora Pauro unofara nokuda kutambudzika kwaaita nokuda kwevanhu vaaifudza, kwete kuti matambudziko aiva achiuya akafesana naiye ari ega, asi kuti matambudziko aiuya kwaari kuzotambudza muviri wake, achikonzerwa nevanhu vaaifudza. Saka iye unoti ndinofara pakutambudzika kwangu nokuda kwenyu, achizadzisa nyama yake zvakasara matambudziko aKristu panguva yakanga ari pano panyika achitambudzika. Saka muapostora panapa unonzwisa kuti madambudziko enyu imimi anokuchemerai, kana kuti madambudziko evanhu vaifudza aichemera kuti vanhu vadzikinurwe, vanhu vave neupenyu, iye akwanise kufesana nematambudziko iwayo. Unonzwisa kuti iye wakanga achiitira Kristu, kuti sezvo Kristu akatambudzika panyama, nayewo atambudzike, achitorera uye achizadzisa pose pakasiyirwa munzira naKristu, achisafira vanhu vose vaifudza kereke yake. Haleluya! Saka nesuwo vaKristu tinofanira kuita the same thing, kuratidza kuti tiri vamwe chete muna Kristu Jesu. Parochema mumwe newe chemawo, panotambudzika mumwe newe tambudzikawo, panoshawa mumwe chokudya newe itawo sekuti hauna chokudya, kana kuri kubatsira batsira, nokuti unonzwisisa kuti tiri tezo mumwe chete. Haleluya! Kana uchiita zvinhu zvakadaro hausi kuzviitira iwewe, asi kuti uri kuitira Kristu, nokuti Kristu iye pachake rudo. Nokuti muapostora Pauro achiita zvose izvi waizviitira Kristu, waizadzisa pose pakasiyirwa naKristu, kuti iye achiita saJesu, achitambudzika, achitorera pose pakasiyirwa naKristu Jesu munzira, kuita sekuti iye ndiye ava Jesu achitambudzikira vanhu vaifudza inova kereke. Vangani vedu vanoda kutambudzikira mumwe munhu nhasi, vangani vedu vanoda kubvisa even $1 achibatsira next door yake, vangani vedu vanoda kubvisa even chinhu chidiki chaicho uchibatsira mumwe wako mukati mokurarama. Haleluya! Ziva kuti kana uri mumwe anogona kubatsira mukati muupenyu, unenge usingazviitire iwewe kana kuitira munhu iyeye wanenge wabatsira, asi kuti unenge uchizviitira Kristu, nokuti Kristu iye rudo. Saka iwewe kana uchiti uri muKristu unofanira kuva nerudo mukati muupenyu wako. Haungazviti iwewe uri muKristu kana usina rudo. Kristu rudo. Haleluya! Vazhinji vedu tinozviti tinonamata, asi kuti tikatarisa zvakanyatsa kunaka uye nyika kana ichititarisa mararamiro tinoita uye mafambiro tinoita, tinowanikwa kuti isusu hatina rudo rwakakwana, tinotokundwa nevanhu vachiri munyika. Kuti Kristu rudo wama neshamwari, nokuti kana une rudo rwakafanana naKristu, rudo runofukidzira zvivi. Kunyange uri mutadzi wakakura sei, kana uine rudo, Mwari unokuitira zvakanaka. Kana uine rudo, zvivi zvako zvinofukidzirwa nerudo, nokuti Mwari vanenge vachiona kuti iwewe unokwanisa kukurangarira vanochema, unokwanisa kukurangarira vanotambudzika, nokuti hazvigoni kuitwa nomunhu wese kana asina mweya mutsvene waMwari ari kuti iye ave nerudo nevanhu. Haleluya! Zvino ndinofara pakutambudzika kwangu nokuda kwenyu, chizadzisa panyama yangu zvakasara pamatambudziko aKristu Jesu nokuda kwomuviri wake, iyo kereke. Haleluya! Muapostora Pauro unofara kutambudzika kwake nokuda kwevanhu vaifudza. Haleluya! Achizadzisa panyama yake kurwadziwa uye achizadzisa zvakasara zvakasiyirwa munzira naJesu pamatambudziko aisangana nawo achiri pano panyika. Haleluya! Vangani vedu vanoda kutambudzikira hama yake, vangani vedu
vanoda kutambuzikira shamwari yake, vangani vedu vanoda kutambuzikira next door yake. Haleluya. Izvi uchizviitira Kristu Jesu. Haleluya. Chikristu rudo. Kana uine rudo unenge wakatakura mweya mutsvene wakasimba mukati muupenyu hwako. Jesu rudo. Haleluya. Haugoni kuti unzi unonamata zvechokwadi kana usina rudo mukati muupenyu hwako. Haleluya. Unofanira kuziva chinhu ichi muzuva ranhasi kuti tiri muviri mumwe. Haleluya. Kana uchiona hama yako, kana uchiona shamwari yako, ziva kuti shamwari yako ndiwe, hama yako ndiwe, muri muviri mumwe chete. Sezvo takaita naKristu Jesu, tiri nyama imwe neropa rimwe. Haleluya. Akazvarwa neropa raJesu Kristu. Haleluya. Say I love Jesus. Tiri vaKristu. Kutambudzika kwedu kwakafanana nekwaKristu seizvo aitwa mazuva akanga ari pano panyika. Saka usakatyamadza kana matambudziko achiwanda mukati muupenyu hwako. Ziva kuti matambudziko iwayo anoita kuti iwewe uzive kuti une mumwe anenge achikurangarira, anonzi Jesu Kristu. Hakuzi kungotambudzika bedzi asina mumwe munhu anozviona. Haleluya. Uchichema kudaro, Jesu vanozviona. Uchitambudzika kudaro, Jesu vanozviona. Usina murume kudaro, Jesu vanozviona. Usina mudzimai kudaro, Jesu vanozviona. Business risingafambi zvakanaka kudaro, Jesu vanozviona. Haleluya. Zvose zvauri kuita muzuva ranhasi, Jesu vanozviona. Usatambudzika hama mudikanwa, Jesu vanozviona. Haleluya. Kuti ndikunamatire panguva dzino nezita raJesu. Kubva nhasi uchienda mberi uchaita zvose zvaunoda. Muvengi wako akangotarisa. Uchatenga imba kana uchida imba, muvengi wako akangotarisa. Ucharoorwa kana uchida kuroorwa, muvengi wako akangotarisa. Ucharoora kana uchida kuroora, muvengi wako akangotarisa. Uchaita business kana uchida business, muvengi wako akangotarisa. Uchatenga kunamata, muvengi wako akangotarisa. Uchabviswa mumadhaka, muvengi wako akangotarisa. Zvose zvakanga zvanzi nomuvengi haufanira kuti uzviite iwewe mukati muupenyu hwako. Uchazviita muvengi wako akangotarisa. Haleluya. You are blessed. Ko-Fi FM. Thank you for listening to today's daily devotional broadcast audio on Ko-Fi TV's podcast. You can call us by this number +27619164897. Or you can follow us on Twitter, Instagram and YouTube. Just type on your smartphone or computer Apostle Miracle Prince. Be blessed. To God be the glory.